Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, please vigaiwo chitupa changu. Mukomanashi, inini ndarwara. Kutaura nemi kudai zvandiri kuita kudai ndiri kurwara, asi handina wekuti ndinge ndichiudza. Pandainge ndichiri mutano ndakatombozamawo kuti ndinge ndichienda kunorasawo zvinhu zvangu, asi ndakazvitadza. Mazuva angu ekufa aswedera mukomanashi. Ndine urwere hwekuti ndinonzwa kutsva kutosvika mumabhonzo chaimo. Ndangoti regai ndingoreurura, zvimwe kuda ndingazopindawo denga. Nyaya yangu yakatanga muna 2014. Ndaiva paFacebook ndiri mumagroup ainge akanzi pfuma isina ropa. Saka vanhu vaingochema nekuti vainge vachibirwa mari nen'anga dzenhema. Kusvika rimwe zuva pane umwe akazoisawo post yake achiti ngatigadzirei group kuWhatsApp. I think kuti zvinhu izvozvo ndezva 2017. Takabva tazojoinawo grupu riya. Takati tajoina grupu riya tikabva tatanga kuronga zvose nekupanana nhamba dzevanhu vanorombesa. Maitaurwa zvakawanda sekuti kana ukachekeresa munhu paya uchingobva mukuromba unofanira kuti unge uchizoshandura mutumbi wake kuti arare akatarisa pasi. Kana washandura mutumbi wake zvinozokonzeresa kuti iye mufi uyu waunenge wachekeresa azongoramba achingodzungaira asingakuoni iwewe. Saka ndo zvandakazoita pana Amai Vangu, nekuti ndo vandakatanga kuchekeresa apa mainge matova muna 2018. Panguva yacho ndaivawo kubasa kutown, but aivawo mabasa aya ekuti ndaingoshandiswa. Munongozivawo kana uchishandira munhu mutema kuti haumbofi wakaonekwa semunhu. Saka ndakazoti ndarwadziwa nebasa ndikabva ndazojoina grupu revanhu avo vainge vachida kuenda kunoromba. Ipapo takaenda tiri 4 kunoromba. Takazoti tasvika munzvimbo yacho. Saka munzvimbo umo matakaenda hakuna makombi kana kuti motikari dziya dzinotakura vanhu. Vanhu vekunzvimbo ikoko vanofarira kushandisa zvimidhudhudhu kudarikidza kushandisa motikari. Saka takati takamira paya tainge takamira nevanhu vezvimidhudhudhu tichida kuti tingofamba tiri 4 takatevedzana. But takati takamira paya tainge takamira neumwe wevarume ava vaiva nezvimudhudhudhu. Iye ainge achitofonerawo vamwe vake achivaudza kuti kunoko ainge awana macustomers ainge achida kutakurwa. But murume uya akazongotanga kutiza achitoita like ainge ava kutotanga kutopenga. Murume uyu paakatiza pane imwe kitsi yakangouya pacho patainge takamira paya tichishamisika kuti ko munhu uyu angotitiza ko aitwa sei. Kitsi iyi yakabva yatanga kutaura nesu zvekuti umwe ainge akaita mupfana so watainge tiinaye akatomboda kutiza, asi kitsi iya yakabva yati kwatiri ndatumwa nditeverei. Takabva tafamba tichitevera kitsi iya, but makumbo edu ainge achitoita zviya zvekubvunda nekutya. Kitsi iyi yakazongonyangarika ndokubvawo isusu tangoitawo chadzimira. Takati tabatwa nechadzimira kudaro hatitombozivi kuti takazosvika sei, asi takazongoti pembenu ndokubva tatoona kuti tainge tatova pane umwe musha. Patakapembenuka pacho musha uyu takaona kuti waitova musha waiva uri pakati pesango. Wainge wakakomberedzwa nemazimiti zvekuti kunyange zuva raisakwanisa kunyatsokuvhenekera pamusha uyu. Takabva takwaziswa nezvimwe zvivanhu izvi zvaityisa. Zvainge zvakaita zvidiki. Zvivanhu izvi zvaiita sekunge zvaisatombova nemabhonzo zvachose. Zviso zvazvo waisakwanisa kuzviona nekuti zvivanhu izvi zvaiva nemamwe mazinyama ainge akazvivhara mumaziso umu. Zvivanhu zviya zvakabva zvatitora ndokubva zvazotipinza mune imwe rumu. Ndokubva tabviswa hembe dzose tikabva tapfekedzwa mamwe ainge akaita mazichira ainge achirema. Takabva tati tapedza kugezeswa
tikabva taenda tikanoradzikwa pakati pechivanze. Ndokubva pazouya imwe nyoka yainge yakakura ikabva yatanga kuti nanzva muviri wedu wose. Mukomanashi, regai ndisataura zvose nekuda kwekuti ndinokwanisa kuzotaura mhiko dzakaitwa nevamwe vangu pamwe ivo vanenge vasingatombodi kuti zvinge zvichitaurwa. Regai ndichingotaura pane zvangu zvandakangoitawo. Ndakazopiwa imwe oil iyi yainge iri mune kamwe kabhodhoro, but kabhodhoro aka waiti kana ukakaburitsa uri panzvimbo yekuti panenge paine zuva, mukati mekabhodhoro imomo maibva matanga kubaka moto kana kuti mheni. Saidhi rangu ndakabva ndanzi pandinodzokera kumusha ndinoti kana ndava kusvika pamba pedu ndobva ndaisa oil iya zvishoma mumaoko angu, mhiko yangu yaizobva yazozadzikiswa paya pakunomhoresana newacho wandinenge ndasarudza kuti ange ari sacrifice yangu. Ndakazoti ndasvika pamusha ndikabva ndaona kuti amai vangu vainge vasipo. Apa ndainge ndanzi kana munhu wacho wandinenge ndichida kuchekeresa kana asipo handaifanira kuti ndinge ndichigara pasi. Manje ndakabva ndaita bad luck rekuti ndakabva ndangosvikirana namukoma nehanzvadzi yaamai vangu sekuru, saka zvaisaita kuti ndisagara pasi kuti timbotaura dzeupenyu. Takati takagara kudaro ndakabva ndatanga kunzwa kuti kabhodhoro kaya kakabva katanga kubhoila, kaibhoila kudaro kari muhomwe dzangu. Ndakazongoona kitsi iya mumaziso angu ichiti kwandiri, watyora mhiko dzako, ndokubva yangonyangarika. Amai vangu havo ndakazovaita sacrifice, but zvainge zvakangofanana. Ndakatombozama kuti ndinge ndichidzokera kuya, asi kwacho kwatainge takarombera handitombokuzivi, nekuti wose anoenda ikoko unotoperekedzwa nekitsi iyoyo. Hakuna kana anokuziva. Pakafa amai vangu, zuva rekufa kwavo, ndainge ndichitoriziva kuti nhasi amai vangu vanofa. Saka ndainge ndakaudzwa kuti ndinge ndichitenga coffin, saka ndakabva ndazotenga coffin ndokubva ndarigadzika muimba yandainge ndava kugara, nekuti imba iyi yandainge ndava kugara yainge yakati kurei. Musi wazofa amai vangu ndakanzi ndirare ndakavhura madhoo zvose nemahwindo kuitira kuti paya panozouya mweya waamai vangu ukwanise kuzowana pekuti unge uchizopinda napo. Dzakazoti dzava kuma 8 p.m. ndonguva dzakafa amai vangu idzodzo. Ndakangotanga kunzwa kuti imba yose yainge ichiita vibration. Pamusoro pemba pakabva pazoita rimwe zimhepo rainge richityisa. Mhepo iya yakabva yatanga kutenderera imba yose. Mhepo iyoyo mukomanashi ndakazoiona ichipinda nepahwindo remubedroom macho mandairara. Pose apa ndainge ndakangobata kabhodhoro kaya keoil, nekuti mhepo iyi yaamai vangu yainge ichida kundirwisa. Ndakabva ndatanga kutukirira mweya waamai vangu ndichiti, amai pindai mukofini renyu iri randakutengerai, amai pindai muimba yenyu iyi yandakutengerai. Mhepo yaamai vangu ikabva yazopinda mukofini, mweya wavo ukabva watoshanduka, ukabva watoita amai vangu chaivo. Mweya waamai vangu wakati washanduka, ndokubva ndazoshandura kuti amai vange vachirara vasina kutarisa mudenga asi vakatarisa pasi. Mukomanashi, kana ndikakuudzai kuti amai vangu vakatovigwa vakatarisa pasi, munokwanisa kusazvinzwisisa. Asi vanhu avo vakazogeza nekupfekedza mutumbi waamai vangu, ivowo vainge vatogarwa nemweya zvekuti vakatoradzika amai vangu mukofini vakatarisa pasi. Amai vangu havana kana kutomboitwa body viewing nekuda kwekuti denga rakabva rangosviba. Apa nguva dzekuti tinge tichinoviga amai vedu dzainge dzatofamba. Pakazongotanga kuitika confusion, but ndini ndainge ndichikonzeresa confusion iyoyo kusvikira amai vangu vazotovigwa pasina kana kumbogara paitwa body viewing. Fast forward mukomanashi, mhiko dziya dzandakatadza kuzadzikisa dzakabva dzazopanduka. Ndakatombozama kuti ndinge ndichifamba. Kufamba uku kwandainge ndichiita, ndainge ndichisangana nevanhukadzi vakasiyana-siyana pabonde. Ndainge ndichitapurira vanhukadzi ivavo vandaisangana navo pabonde minyama, kuri kuzama kutapudza urombwa uhu, asi zvakaramba.
Kana dziri hama dzangu dzakafa, dzakangofa dzakangotevedzana apa kumhuri, tainge tingoriwo vashoma. Saka ndine umwewo munin'ina wangu uyu akazongosara ari iye ega ari mupenyu. Munin'ina wangu uyu ndine kwandakazoenda ndichida kuisa mhepo yaamai vangu paari. Asi munhu wacho uko kwandakaenda kuti titi akatadza here kutora mhepo yaamai vangu kuti akwanise kuigadzika pamunin'ina wangu, hameno kuti akaitadzawo here, nekuti ndakazongonzwa kuti munin'ina wangu uyu ainge ava kungopenga. Pandakaudzwa kuti munin'ina wangu ainge ava kupenga, ndipo pandakabva ndatanga kunzwa kutsva kusvika mumabhonzo angu awa. Zvekare kune imwe nyoka inopota ichiuya ichindisveta ropa apa neurwere hwese uhu hwandakatarisana nawo. Asi kana ndikaenda kuchipatara, ivo vari kungoti kwandiri handina kana dambudziko. Kana ndikada kuti ndinge ndichifambawo, mari inobva yangonyangarika. Apa kofini iri randainge ndichigara naro mumba mangu riri kungodyiwa nemuchenje. Kofini iri raisiti kumashure uko raizara nemari, asi iko zvino harichatomboburitsi mari zvachose. Audio yangu yazoti rebei mukoma, ndangotiwo regai ndireurure. Hama dzangu pavakadzi vose vandakarara navo, pane umwe wandinombopota ndichiroteswa kuti iye akaita nhumbu pakabva pazvarwa mwana mukomana. So iye mukadzi uyu akangofungidzira kuti nhumbu yacho ainge apiwa nemurume wake, asi mwana uyu ndewangu. Mwana uyu pose pandinozama kuti ndinge ndichimugadza mhepo iyi yaamai vangu, anobva angonyangarika. Kana ndanga ndakwanisa kumupa mhepo iyi, ndaikwanisa kuwanawo zororo, nekuti nyama dzangu dzazosvika pakurwadziwa hama dzangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Vakanditumidzira message iyi last week. Zviri kuitika munyika zvakangooma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Makadi mukomanashi, ndine nyaya yangu inonditinitse yandoda kuti muzondipostirawo. Ndingangoti nyaya yangu inosanganisira nekutsvaga kuda kubatsirwawo, because ndiri munhu anonyanya kuteerera maconfessions too much, ndonguva yangu zhinji. Mukomanashi, nyaya yangu yakamira yakaita so. Ndimusikana ane 25 years, andikati ndimusikana is such, but I'm mother to be for now. Ndine munhu wandofambidzana naye. Munhu uyu munhu ake anonzwisisa sometimes, but sometimes anongopa mamwe mamood asinganzwisisiki aya maona. Saka last year ndakaita pamuviri ndopapapa. So last year iyoyo akabva ndita it's fine when as long you're pregnant like this uyatidi tigare tese. Saka pakabva mimba iye takabva tatanga kutaka kunesana kamwe kaya. And then this year ndobva ndaita imwe futi. Hana zvaari kutaura, anoita zvese. Ndikamuti mari yekuchipatara, mari yesikani ari kundipa. Inini chandinoda ndechekuti daiwo tagara tese, zvekuti murume edu isusu hamunawo munhu ari kugara nemurume kana kuti ari mumba. Ndingangoti munhu wani chete akatororwa musi wa 25 May fikira tapedza iriri. Ndiye munhu wani, but zvakanga zvarema angatova hakini mwana wakatokuratwa kumafomu. Saka mukomanashi, zvinhu zvinogara zvichindinetsa. Amai vangu ndikavaudza kuti mama kuti adii mambondifambirawo sezvo muri kumusha ikoko, ini ndiri kuno South Africa. Vanongoti before pandaimbonetseka kubatika pamuviri ndichiti mama madi kundibetserawo nyaya dzekuuchekwa, vaingonditi mukomanashi zvinhu zvinorwadza kuti mubereki wako hana shungu newe, hana nguva newe, asi chaanogona kubvunza mari chete kuti kotodyei, kumandikanganwawo here. Mazoona mukomanashi. Ndapedzazvo ndinouya kuna sisi vangu ndobvunzwa kuti munhu anitolake zvimwe zvekubetsera zviya zvabva zvanoenda kumasuwe. Shamwari kuwadi kumbondibetserawo nyaya yangu yausi kuonawo kuti pakaipa. Anobva andiudza kuti ugogarika. Mukomanashi, zvinhu zvinorwadza. Nguva yangu zhinji ndinogara misodzi iri pamatama. Ndikangova ndega chete panzvimbo yandinenge ndiri, ndikangoita munhu wani chete ndiri wani so, misodzi yangu inenge ichingobuda chete. Saka hapanawo hama inondida here, kana kuti chii, kana kuti vanozoti unozogarika here, kana kuti. Zvondirwadza mukomanashi.
Saka ndoda kuti mundibetserewo. Handizokwanisa kupinda mucomment section, but ndokumbura kuti mozondipostirawo mhinduro dzinenge dziri naniwo, mozondidzoserawo ndimboitawo kuda ndipfungwa dzangu dzingaita nani. Zvinhu zvinondirwadza zvisingaiti. And then ndine imwe confession yandanzwa nhasi, handina kuona kuti yanga yapostwa rini. Yemusikana aita mbudzi, because since I get pregnant, every morning kuma6 ndinorota ndichirara nemurume. Every morning 6 ikangochaya chete ndorota ndichivata nemurume. Saka mukomana achi, kana mune wamunoziva vanobatsira, ndokumbura mundikonekte nevanhu ivavo. And then ndisingazivi kuti pane musikana akamboposta nyaya yake achiti iye nabhudhi vake vari vaviri vanga vakarumbiswa nevabereki vavo. Kwavakaenda kwacho vakanoita go back to sender kuna sekuru vacho vavo. Kana zvichikwanisika mukoma, ndokumbura mundibvunzira usisi vavo vakupewo nhamba. Ndiri musikana anotoshuvira kupinda mumba. Zvinoda here kuti pazera randava iri ndava muimba yechi2 yekutanga yakangopera zvakadaro, hapana akafunza kuti zvazodii kana kuti zvazodii. Nyaya dzangu totodzifambira ndega. Saka mukomana ndiri kutokumbirawo kuda mungataipa, ndachikumbira muite zvekutaipa kana kuti muite zvekuzoisa imi mucomment section, muzoisa imi pachirongwa. Ndatenda hangu ndichange ndichidzoka kwamuri ndichinzwa kuti zvakamira sei. Mukomana imba iyi ndiyo yandinoda, nekuti kubva handina even murume wandandinaye pekutanga anga ari murume womunhu. Handinawo murume anondinyenga asina mukadzi wake. Saka zvandakatoona ipapa ndasanganawo nemunhu asina mukadzi wake ndewechidiki atokwanisa 27 years nhasi. Inini am 25. Ndakanzwawo kutofara kuchoitawo kusunungukawo pakuti munhu ndinotaura naye nguva yandinoda. Handina limiti yekunzi unondimirira ndichakutanga. Saka mukomana chindokumbirisawo mundibetsere. Ndiri kutoda imba iyeyi, ndopandatogumira, ndopandototi ndopabasa stopu pangu. Kana musikana uya ane hanzvadzi yake vaitaura vachiti vakazoita go back to sender, vabereki vacho vakastroka chichi, kana kuri kuti matadza kuvabata, nditsvagirewo umwe munhu asingabhadharisi, nekuti for now I'm stuck. Ndatenderera kwese, mari inongodyiwa. Ndichizamawo kuti pamwe because inini chikumbiro changu ndechekuti dai ndagarawo nemurume wangu. By the time yandichazonobetserwa, because ndikubetserwa muna November, ndivewo ndine mumwe munhu pasaidi, nekuti hama dzangu chaidzo dzinenge dzichiti tikakubetsera kuti ugogarika. Zvakaoma mukomanashi. Nguva yangu zhinji ndeyekuchema, ndotorwadziwawo mukomanashi, dai mandibatsirawo. Vadiwa vateereri, ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu ruregerero, nekuda kwekuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichinyora word by word nyaya yavo, nekuda kwekuti yanga ine poor sound quality. Ndongoti ruregerero, please ngativabatsirei. Kana kuti munouyawo kuinbox kwangu ndobva ndakusanganidzai navo, kana kuri kunzi munoziva kwekuti vanokwanisa kuti vange vachienda kuti vawane rubatsiro, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.